Mamuka sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwese kwamungava muri kumativi mana enyika, tadzoka nawo maSecrets nemaConfessions. Pane mukoma vaya avo vakati vaida kuenda kunotora ivhu pamba pana Boss G, saka vakatumidzira voice note renyaya yavo part 2, asi voice note racho vakawanza maeffects, saka rinotorwadza kuteerera apa. Ndinenge ndichifanira kuti ndige ndichiteerera ndichinyora pasi. Zvino ndakavaudza kuti dzokororai mutumidzire risina maeffects, vakati chichingoshandisa iroro, havadi kuti ndige ndichinyatsokunzwa voice ravo ivo personally, saka ndichaedza kuti ndiriteerere then ndichinyora pasi. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa yandati ndige ndichishare nemi kubva kune vamwe mukoma vedu. Hanzi, mukoma nacho makadii zvenyu? Please post my story makavika chitupa changu. Itai nyaya yangu as anonymous. Ndara wangu ndanyora nyaya yangu iyi, but ndinozviziva kuti vamwe vanhu havangambofi vakatenda. Vazhinji vachati ndakadhakwa nembanje, asi izvi ndakazviona nemaziso angu, handifi ndakarikanganwa. Zuva iroro wainge uri musi wechipiri, mainge muri muna October gore richiti 2024. Zvandakasangana nazvo zvakandipedza simba, mukoma nashe. Zvandakaona paWillowgate, kana kuine vanoziva zvakaitika kuWillowgate uko, I'm sure you already know kuti nyaya yangu ndeyeyi. Ndakaona umwe murume wandakatakura, but later on ndakazoona kuti munhu uyu ainge akafanana naChinimbi. Inini basa rangu randinoita, ndinoita zvekutyaira matrack. Ndinofamba nemaSuperlink track aya, ndinotakura maloads kubva muno muHarare, Zambia, ndichienda Malawi. Musi uyo ndakanga ndichibva kuHarare ndakananga kuDomboshava, wainge huri usiku kuma 11:30 p.m. kudaro. Saka ipapo pandakati ndichifamba muroad, mukoma mainge muri empty. It was not even busy, but kwaiva nerimwe rima iri rakandityisa. Ndakatomboita imwe pfungwa yekuti ndige ndichitsvaka pekuzorora, ndikati handingambozorori, ndichazozorora ndasvika ka1 kana ndava paoffloading point ndobva ndarara. Sezvo ndainge ndanzi nemurungu ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kuHarare ndotakura imwe load ndakananga kuZambia. Saka ndainge ndichida kuita zvinhu zvangu nechimbi, ndichida kunozororera kuDomboshava. Saka mukoma nacho kwaiva nerimwe rima raindityisa. Ndakati ndakabatidza mahigh beam, but ndaita sekunge ndainge ndakaisa track rangu pamalow beam, ainge asingatombovhenekeri kure. Pandakasvika paya chaipo pedyo nekuHeathcliff pakaitikira accident yaJinimbi, ndakaona munhu akamira kumucheto kwemumugwagwa, ainge akasimudza ruoko rwake achitsvaka lift, sezvo ainge akapfeka zvinhu zvichena. Ndakangoti maybe munhu wekumasowe. Ndikatomunzwira tsitsi ndikati maybe kune kwaari kuda kuenda kune choto. Saka ndakati usiku hwakadai munhu angamirire lift pano, asi ndakazoti rekedzai ndimubatsire, nekuti road imomo, road iyi ine makororo akawanda. Ndikati pamwe munhu anokwanisa kana kuzobayiwa nemapanga kana kutourawa, yeti inini ndamupfuura. Ndini uyo mukoma nashe ndakatsika mabreak eSuperlink rangu, mhepo ikati track richimira. Ndara wangu murume uyu paakavhura door retrack ndokupinda, cabin yose yakabva yazara nekunhuhwirira kweperfume dzinodhura. Zvakandishamisa, ndikati ndimadzibaba vanonhuhwirira kudai. Ende ndakatonzwa kutoti munhu uyu anoratidza kuti ane mari dzake nekuda kwekunhuhwirira kwainge kuchiita perfume
iya yechiVersace kana kuti ndiyo iya, because ndine imwe yandainge ndakambotenga kuZambia yainge iri original. Saka paakangopinda mutrack ndakanzwa cabin yose ichitanga kunhuhwirira seperfume yangu yandaingoshandisa kana kuri kunzi ndinenge ndichienda kuchurch kana kune mamwe mafunctions iyoyo yeVersace. Murume uyu ainge akapfeka suit yewhite. Ndikati munhu uyu ari kuita sekunge ari kuenda kuma all white parties. Handizivi kuti sei ndakangofunga izvozvo kuti munhu uyu anoita sekunge ari kuenda kuma all white parties. I really do not know why ndakafunga kudaro of all the things. And suit yainge akapfeka mukomanaji, mucheka wayo yaita sekunge hembe dziya dzinopfekwa nevanhu kana uchienda kumabeach. Even though ainge akapfeka bhutsu dzewhite, ndikatoona masocks ewhite, trousers zvekare neshirt yainge iri yewhite, yainge isiri long sleeve. Aita sekunge munhu ari kuenda kana kubva kupati. Ndakamutarisa mukomana acho, ndainge ndava kungoita ndichingomutarisa nekona reziso. Mwoyo wangu waita kudududza uchirova. Chiso chake chakazondishamisa mukoma ndechekuti chainge chakafanana naJenimbi chaizvo. Ende kakunyemwerera kaya ainge aine mazigirazi aya anodhura nechimiro chake chose. Ndakatanga kudedera ndikati zvimwe kuda ihama yake, ndichishaya kuti ndotaura naye kuti kudii. Haana kumboita seane dambudziko, akangogara hake akati zete, akatarisa kumberi, akabva anditarisa akanyemwerera zvinyoronyoro. Izwi rake rainyatso kubuda rakadzikama zvisingaiti. Akati kwandiri, shamwari, check matai ako mumugwagwa umo, nhasi hamuna kumira zvakanaka, road ine nzara. Zvakandishamisa munhu achindiudza kuti road ine nzara. Kana chishona chaakashandisa ipapo ndakatadza kuchinzwisisa, ainge achiti ndisamhanya nekuti road yainge iine nzara neropa revanhu. Ndakashamisika nazvo, ndikati wangu, inini murungu wangu anosevhisa motikari, mudhara wangu atobva mukusevhisa matai nhasi chaiyo, ende hapatomborina kana problem. Iye akangoti iyi rodhi iko zvino zviyatova nenzara, ukaita zvekutamba unobheuka. Saka mudhara takafamba, ende takafamba kuda about 5 kilometers tose takanyarara. Inini ndaitya kumutarisa apa ana yangu yaita kurova. Takafamba tikafamba. Saka ndakabva ndachizoti regai ndimubvunze muchinda uyu kuti iye anogara kupi. Mukomanashi, ndakati ndichinotarisa kupassenger seat. Chakandishamisa mukomanashi ndechekuti mutrack rangu mainge musisina kana munhu, asi window ndiro rainge rakavhurika. Ndikatotanga kutorwa nezvimhepo, but pose pandainge ndichifamba handina kana mhepo yainge ichimbondirova. Ndo zvinhu zvakandishamisa mukomanashi. Track rakabva ramira pakarepo, ndikabuda ndichiita kubvunda. Ndo pandakaona moto. Moto uyu mukoma waibhururuka uri mudenga, wakaramba uchingokwidza uchienda kure neni, ndokubva wachizongoputika. Ipapo mukoma ndakaita umwe munamato wekuti Mwari wangu, kana mukandiponesa muzuva ranhasi, kana doro handifi ndakaribata muupenyu hwangu, because zvakaitika ipapo zvakandikatyamadza. Komanashi, ndakati ndakamira kudaro, ndo pandakaona kuti ndainge ndatomisa track pakati peroad. Kumashure kwangu kwainge kuine rimwe track rainge richimhanya, asi lucky enough munhu iyeye akakasika kuzviona kuti painge paine track rainge rakamira pakati peroad. Apa mahazards ndainge ndakanganwa kubatidza mahazards, saka akangoona mabrake lights ekumashure, ndokubva achizomisa track rake. Zvakatomunetsa, saka ndakabva ndamhanya ndichienda kutrack rake ndikamuudza zvandainge ndaona. Iyewo akatoratidza kutotya, akati shofe, unokwanisa here kudhiraivha tibve pano patiri? Ndakamhanya ndichidzokera kutrack kwangu. Ndaibvunda mukomanashi. Wakambodhiraivha motikari usingatarisi kumberi asi uchingotarisa motikari maunenge uri? Ndo zvakaitika ipapo. Takangoti tava kuda kunomira mukoma, ndipo pandakangonzwa kuti taya
rekutrailer kuleft side rainge raputika, and handizivi kuti rakaputitswa nei. Awa ainge ari matai mukomanashi, ainge asiri maretred, ainge ari matai awo ndainge ndakabva mukuisirwa patrailer rangu nemurungu wangu, nekuti ndaifanira kuti ndige ndichizodzoka kuHarare ndichilodha ndobva ndaita cross border. Saka murungu ainge atobairira matai aaitoziva kuti ndaikwanisa kuenda kunodhilivha ndodzoka kuHarare ndozoenda zvekare kuno offloader. Mukomanashi ndakaburuka ndikaona kuti tai iroro raita sekunge rainge raita zvekuchekwa mukomanashi. Ipapo ndakaita lucky, ndikadai ndakaita accident. Ndakabva ndafonera murungu wangu akabva achizotumidzira umwe makanika akauya nevakomana vake, but vakazouya it was around 5 am. Umwe shofe uyo wandainge ndiinaye akazongodarikira zvake akaenda, but takatombozorora. Ende kana usiriwe unenge wachiona chipoko unokwanisa kuti zvimwe kuda idambe zviri kutaurwa neumwe munhu. Mukomanashi ndainzwa sound yemunhu ainge achipopa bhodhoro reshampagne. Ipapo pandakasara ndakamira ndiri panze petruck, because ndakati handingambogari mutruck kana kuri kunzi ndikazochiona chipoko chake. Vanhu vangabvunza sei kuti ndakagara nenyaya iyi kubva muna October 2024 kusvika iye zvino muna 2026. Chokwadi ndechekuti ndakanga ndichitya kusekwa kuti ndige ndichizoya kuzotaura nyaya yangu. Ndinototeerera zvirongwa zvenyu since I am a truck driver, and nguva dzangu zhinji ndinenge ndichingoteerera masecrets nemaconfessions. Ndakati kana ndikataura vanhu vachangoti uyo anonyepa, asi zvandakanyatsokuona mukomanashika ndezvechokwadi. Kana kuine muprofita wekuti anokwanisa kana kundivheneka, inini I am willing, as long as muprofita iyeye ari muno muHarare, kuenda kwaari onondivheneka oona kuti zvandakaona ndezvenhema here kana kuti ndezvechokwadi. Sei ndasarudza imi brother Nash? Nekuti imimi mukoma ndimi munoverenga dzimwe nyaya kana dzemasatanisti, saka ndangoti zvimwe kuda munokwanisa kundinzwisisa nyaya yangu mukaiverenga nekukasika. Ndauya pano kuti munge muchizoshare nyaya yangu padare renyu nerudo rwenyu rwechokwadi nenyaya idzi dzamunoposta. Saka ndati regai ndikupei nyaya iyi nekuti ndinoziva kuti munogona kutsanangura nyaya iyi vanhu vakainzwisisa. Iye zvino mukomanashi, kana ndichifamba usiku ndinotopika up a random person kuti ndige ndichifamba nemunhu iyeye, but ndinowanzo kupika up someone kuchiri kwakachena. Zvekutakura vanhu usiku zvitori nani kuti munhu iyeye ndinge ndichimusiya kunyange zvikanzi anenge ari panjodzi, nekuti zvakaitika to this very day mukoma zvinotobohwa kuti unge uchizofamba uchiudza vanhu, and obvious vamwe vanhu havazombobelieve kuti zvinhu zvawakaona ndezvechokwadi. But inini ndakatomutakura murume uya ainge akatopfeka sutu yake white, and ainge atori nemaglazi ake achiita sekunge munhu ari kuenda kupati. Handizivi kuti sei of all the things ndakangofungidzira kuti ari kuenda kuall white party. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndaitya kusekwa, asi pavakanzwa imwe nyaya yandakaverenga vakabva vauya nenyaya yavo. Kana muine dzenyu dzamunenge muinadzo, uyai isusu tinongoti dzose ngadziuye tinodziverenga panapa. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu hanzi musazoti imbanje, hadzisi mbanje idzi, asi zvakatoitika kwavari. Zvakaoma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story as I dim. Ndiri made muBelgravia. Basa rangu randakapiwa, my mission, ndire kuti ndinge ndichizoparadza chiprofita chemwana waMadam Boss wangu
asati akwanisa kutanga kuprofita kana kutanga kuroteswa. Ndokusaka ndichivashandira. Mukoma wangu, kana moposta vigaiwo chitupa changu. Ndinonyora nyaya iyi ndichitoseka nekuti kune vanhu vanovimba nemamaids zvekuti havazivi kuti vari kurara nenyoka mudzimba dzavo. Inini ndinoshanda samaid but ndakatopfuma, nditori nedzimba dzangu nemotikari kuSouth Africa uko kwandakajoina Satanism. Apa ndinoshanda samaid mune imwe imba. Vanhu ava ndikangotiwo zvelevel ravo, aiwa, vanhu vari kutomaneja life. Saka madam boss vangu uye zvekare nemurume wake vanoenda kuchechi, nemurume wavo imbinga inotozivikanwawo. Asi chikonzero chakandipinza mumba muno hachisi chekutsvaira kana kubika kana kuvashandira senhapwa yavo. Inini ndakatumwa nemasatanist from the Satanic Kingdom kuti ndinge ndichizovhara chipo chemwana wavo uyo wandichachinja. Ndichangoti mwana uyu ane 8 years. Mwana uyu brother Nashi haasi mwanawo zvake. Kubva achiri nemakore 5 airara achirota zvinhu zvinoitika. Saka dambudziko rakazoitika rakazokonzeresa kuti ange achizoonekwa muTV kuIndian Ocean. Pane zuva iro raakati amuka, asi akamuka pamweya ndokubva atanga kufamba, akabva abuda kunze kwegedhi akaona zvinhu zvaainge asingafaniri kuti ange achiona. Painge paine vamwewo vaifamba, vainge vari varoi, vari vanhu vanozivikanwa. Saka kune zvavainge vachida kunoku kuBelgravia. Saka avaona chipo chake chainge chava kutoda kutotanga kutoshanda, because vanhu ava mukomana even though vasingagari muno muBelgravia but vainge vauya kuzobata basa. Havasi masatanist asi varoi. Mumwe wacho munhu anotozivikanwa, he is a celebrity. Pane zvaainge achida aperekedzwa nevamwe vake. Saka aona zvinhu izvozvo, ndipo pavakabva vachizokumbira kune mamwe masatanist ari munharaunda yavanogara. Ndokubva ndachizounzwa pamba panapa, even though ndainge ndakagara zvangu kuSouth Africa, ndiko kwandakajoina Satanism. Saka mwana uyu akazoonekwa paTV zvikanzi kana chipo chake chikazobuda, nyika yose mukomanashe inenge yava kutoziva nezvake, ende anenge ava kutoenderera mberi nechiprofita chake. Saka chiprofita iyi ndiyo misheni yangu yekuti hachifaniri kuti chinge chichizobudikira chiprofita chake. Mashandiro angu mukomanashe andinoita mukuvawachira uye zvekare nekuvabikira zvekudya. Apa amai vacho vanondida zvisingaiti. Mwedzi wega wega, mazuva andinenge ndiri kutevera ndiri kumaperiods, ndinotora tumadonhwe tweropa rangu ndichisanganisa mumuto wemwana uyu. Izvi ndo zvinovhara maziso ake emweya, spiritual blindness. Pandinowacha hembe dzake dzemukati, ndinoita mhiko dzekuti pfungwa dzake dzibatwe neconfusion. Ndakatopiwa kamushonga kekuti ndinozora pamuromo pake paanenge akarara usiku. Ndinomuka ndotobva kuspare uko kwandinorara, ndobva ndaenda kuspare uko kwaanenge akarara. Ndinobva ndachizozora muromo wake. Mushonga uyu unoita kuti mwana uyu ange achizokanganwa hope dzaanenge arota, uye zvekare chipo chake cheuprofita asazokwanisa kuzodudzira, dzingava dziri hope kana kuti akaona vision, zvingoita sekunge mwana anopenga, anoona mahallucinations, zvinhu zvisingaitiki, ende nekuti ange achizokura aine musikanzwa. Saka mukomana mwana uyu tiri kutomusunga necheni. Cheni iyi inotokontrolwa nemadhimoni kuti simba rake risazombofa rakaitwa activated. Vabereki vake vanoita minamato mumba muno, asi ini ndega mukomanashe ndinenge ndichitovaseka kunyange ndichinamata navo, nekuti havazivi kuti I am their enemy number 1, ende ndiye ari kuvabikira zvokudya zvavo, ende iye ndiye anovawachira hembe dzavo. Ende kunyange vakandipa mari, mukomanashe vandipa mari kudaro, ndine zvandinotoita nemari yavo, ende mari dzavo dzinenge dzitori cursed
nechekare. Saka ndakapiwa misheni iyi kunosvika mugore ra2030. Handizivi kuti muna 2030 chii chichazoitika. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma azvo vedu we. Anzi I am a maid muBelgravia. Anzi ndine mission kusvika muna 2030 ndichishanda nemwana uyu, chipo chake chisazobudikira pachena. Hanzi pane zvaakaona zvaainge asingafaniri kuti ange achiona mwana iyeye. Akomanaka vanhu havazorori, vanenge vachiita zvesatanism dzavo, kukufamba vanhu vachiroya. Ndianiko ainge achidiwa muBelgravia imomo aida kuroyewa necelebrity hanzi ratinoziva tose? Tell me what you think mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana muri sei, please hide my identity, chitupa kuita kurasa kubhini. Saka ininiwo ndinoshandisa mvura yekumochwari, uye zvekare ndinotengesawo mafruits, mabanana munomo masvingo. Chibasa ichi ndatova padhuze nekuchiregedza, ndokusaka ndati ndike ndichingozvifumura hangu. Ndatova nemashops akati one day andakavhura muno mumasvingo zvekare nekuHarare. Saka I want to expose myself. Ngomanashe inini ndinoita zvekutengesa mafruits, ende ndinowanzo kutengesera mafruits awa munzvimbo idzo dzinowanikwa mabhazi awa anenge achidarika mumasvingo, mamwe achienda Beit Bridge, mamwewo anenge ari macross border anenge achienda kuSouth Africa. Ngomanashe inini ndinotengerwa zvakanyanya kudarika mamwe mavenda ose awo anenge ari panzvimbo pandinotengesera. Bhazi rinogona kumira riine vanhu vakawanda vanenge vachitengesa, asi vanhu vose vanomhanyira kwandiri. Mafruits angu mukomanashe, iwo kana wakamatarisa unotongonzwa mwoyo wekuda kutongomatenga. Ende kana vanhu vachitenga kubva kwandiri vanotenga kana ari mabanana 10-10. Munhu anototenga mabanana akawandisa, more than mabanana awo aanenge achida kutenga. Ende chokwadi chiripo mukoma ndechekuti inini ndine rombo rakanaka lake randakatora kun'anga. Ndichachinja makore hangu so that vanhu vasazoziva kuti zvinhu izvi ndava nemakore mangani ndichizviita. Mainge muri mugore ra2024 zvinhu zvainge zvakaoma. Ndainge ndichishanda nevana vangu mukoma. Saka taiti kana tikaswera tichitengesa taiona kuti hapana kana mari yatiri kumboita. Takasvika pakuita 24 hours vanhu vachingotengesa chete, but still tisingawane mari. Ndakabva ndachizotanga kutaura nomumwe mudhara wekuMalawi, uyowo anoita zvechivhenda. Saka murume uyu mukomanashe akandiudza kuti kana ndichida kukasika ndaita mari, ndaifanira kuti ndige ndichizoshandisa mvura iyo yandinopota ndichimwaya pamafruits awo andinenge ndichitengesa. Akanditi kana ukashanda chaizvo uchishandisa mvura seyandinoshandisa, izvo zvekuti 24 hours, because mudhara iyeye andoti kana dzichingoti 4 PM anenge ava kutochaisa, ava kutoenda kumba. Haaiti zviya zvokuti anorara mumarengi achitengesa. Akati ndezvenhamo, ndezvevarombo, vanhu vanotambura izvo. Isusu tinoita mari dzedu kwakachena. Andochaisa kuma4 otoenda otogeza, ototora motikari yake obva ati kubhawa otonotandara nevamwe. Saka akazondiudza chokwadi chake nerimwe zuva, akati iye anoshandisa mvura yemumochwari. Akanditi mupana, kana uchida kuti vanhu vange vachikutevera semapete, unofanira kuti unge uchishandisa mvura yandichakupa, asi ziva kuti mvura iyi yandinokupa imvura inenge yakagezeswa zvitunha. Akanditengesera mvura yainge itori mubhodhoro diki re500 ml. Akandiudza kuti iyi imvura yakashambidzwa zvitunha. Mhiko yacho yaiva yekuti mangwanani ega ega ndisati ndabuda mutauni ndinofanira kutora kamwana kangu kainge kari kacheche panguva iyoyo, then ndobva ndakamwaya nemvura iyoyo. Mwana wangu uyu atokura but ane dambudziko riri paari, then ndobva ndachizotanga kumwaya pamafruits angu ose awo andinenge ndichazotengesa zuva iroro. Ngomanashe mvura iyi ine mweya unokwezva vanhu.
zvekuti kana pakanzi paitika rufu munharaunda unototi unge uchitoenda. Munhu akatarisa maapples angu, pfungwa dzake dzinobva dzatongobatwa nemvura iyoyo. Anonzwa kuda kudya nekutotenga kunyange asina nzara. Vanhu vanouya kwandiri Mukomanashe vachiuya kuzotenga, kuita queue kana pachingoro changu vanhu vachitenga maapple. Saka dambudziko ringoripo nderekuti Mukomanashe, dzimwe mhiko dziripo sekumwaya-mwaya kwandakaita mwana wangu achiri kacheche, iko zvinozvi akura. Mwana uyu Mukomanashe ane dambudziko hombe riri paari. Ane dzimwe nguva dzekuti anongopunzika pasi. Kana apunzikira pasi kudaro anomboti zim obva atoita sekunge munhu anenge atofa. Ndakazotaura nemudhara uyo wekundipa mvura dzezvitunha akanditi iyewo ane mwana wake uyo waakashandisa pamhiko. But chava kundityisa Mukomanashe ndechekuti mwana wacho iyeye zvinonzi akangotetereka nenyika. Ndiyo nyaya yandiunza pano Mukomanashe. Of course mari ndakaita ndikutoda kutobuda hangu mumasvingo ndinge ndichinogara kuHarare uko kune mamwe mashops angu ari kundipa profit yakanyanya. Kumashops handina mushonga wandiri kushandisa, but mwana wangu ndinoti kana ndakamutarisa ndiye anondidzimba mwoyo kuti saka anokwanisa here kuzongotetereka nenyika zvekuti tinomushaya, because mudhara wechirudzi akandiudza kuti wake mwana haazivi kuti aripi, hanzi akangomuka asimo mumba. Ndokubva vati achadzoka, asi hanzi madhoo ainge akakiyiwa. Pavakazoenda kupolice station vakanzi muzodzoka, vakazodzoka the following day vakazoita police report yekuti mwana ainge aita missing. To this very day hanzi mwana uyu havatozivi kuti aripi, mupenyu here kana kuti akafa. Zvino ndo zvichaitikawo here pamwana wangu. Ndiyo nyaya yandiunza pano Mukomanashe. Kana mukaposta muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, mvura dzezvitunha mumasvingo muriko here avo vekumasvingo? Kuita queue pachingoro muchitenga mabhanana, hanzi zvinhu zvakadaro zvakatomboitika. Hanzi iko zvino zvikunyangwe ndikaregedza zvekutengesa mabhanana zvechivhenda izvi, hanzi ndatovapo, ndatova nehupfumi hwangu hwandiinahwo. Mawani ngatitaurei navo mucomment section. Reedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi Mukomanashe, makadii zvenyu? Mwoyo wangu hauchina rugare, kunyange ndichirarama, but ndinonzwa sekunge ndiri chitunha chiri kutongofambawo mukati mevanhu vari kuzviraramira. Inini neshamwari yangu Lucy tainge tiri mabest friends. Taigara tose muHarare tichiita basa rekutengesa miviri yedu, prostitution. Tainge tiri mabest friends tichitsvaka mari yekuti tinge tichichengeta mhuri dzedu semasingle mothers. Asi zvinhu zvakazochinja kutanga mugore ra2022. Lucy ainge asingachadi kuita izvo zvekutengesa muviri wake. Akanyarara akatanga kutsvaka nzira dzekubuda nadzo muupenyu ihwohwo. Neimwe nzira akaita rombo rakanaka, akatanga kupiwa maideas ekuenda kuIreland kunoshanda basa recaregiver. Mukomanashe haana kundizivisa kuti ainge ava kutoita makosi. Dai akandiudzawo nguva ichiri padhuze, ndingadai ndisina kumbomuitira utsinye hwandakazomuitira. Saka akazotondiudza Mukomanashe achitofara, asi ndakarwadziwa mumwoyo mangu. Ndakaita sekunge ndainge ndabayiwa nebanga. Pane kuti ndinge ndichifara, ndakati mumwoyo mangu, saka Lucy ane utsinye, angaita kosi kuita visa, inini achindisiya ndiri mumadhaga, iye obuda, inini ndichisara. Godo rakasimuka mumwoyo mangu, ndikatanga kufunga nzira dzekuti ndinge ndichimuparadza. Kunyange hangu ndainge ndichiseka naye, but mukati memwoyo mangu ndaitotsvaka nzira yekuti asaenda ikoko kuIreland. Ndakabva ndachizoenda kune vamwe gogo avo vainge vagara vachitipa mishonga yekuti tinge tichizowana macustomers sezvo tichiita basa rekutengesa miviri yedu. Ndakapiwa mushonga
weslow poison. Kamushonga aka mukomanashe ndekekuti kana ukangokaisirwa muchikafu matumbu ako anotanga kuora zvishoma nezvishoma. Saka vakanditi kamushonga aka kanoita kuti ange achifa zvishoma nezvishoma, ende vana chiremba vanongofungidzira kuti maulcers kana kuti ikensa yemumatumbu, but anofa ende hakuna anozombokunetsa kana kusungwa nekuti unenge wamupa inonzi slow poison, chinongoita sekunge chirwere. Muna August 2023, mwedzi miviri Lucy asati asimuka, ndakadira mushonga uyu mune zvokudya zvake. Ndakamubikira riri rice ndokubva ndamupa, iye akadya, haana kana chaainge achiziva. Ndakatomushanyira kumba kwake because taiwirirana, dzimwe nguva taitombogara tose. Lucy akatanga kurwara nemudumbu, but not same day. After about a week aipota achirutsa uye achiti pane zviri kumuruma mukati. Aiti makuseni kana akamuka aiti ndiri kurwadziwa Miriam, ndiri kurwadziwa zvisingaiti, ndiri kunzwa kutsva mudumbu mangu. Takazoenda naye kuchipatara naamai vake, zvipatara zvakasiyana siyana, asi vana chiremba vaingoti ane maulcers akaoma, anonzi perforated ulcers. Akanga ava kurwadziwa zvisingaiti, achitadza kana kudya. Haana kuzokwanisa kuti ange achizoenda ikoko mhiri kwemakungwa. Mukomanashe akazongorwara ari masikati. Ndainge ndatoenda out kumujolo, ndopandakafonirwa nemunin'ina waLucy achiti sisi Miriam, tatoendesa sisi Lucy kuchipatara, apa hatina kana mari. Hamunawo mari here? Ndikati tinosangana ikoko. Ndakabva ndachizoenda kuParire Nyatwa ndikanobhadhara mari dzose dzainge dzichida kubhadharwa. Mukomanashe ndakabva ndachizonzwa zvichinzi Lucy ainge ashayika. Apo pandainge ndava kutobuda pagedhi repaParire Nyatwa ndatouya kuzotorwa nechikomba changu. Ndakanyepedzera kuchema, ndikadzokera mukati ndichichema neimwe hanzvadzi yake nemuroora vainge varipo. Ndokufa kwaakaita. Mukomanashe kubva muna 2024 pazvakaitika, nhasi tava muna 2026, upenyu hwangu hwatongova gehena. Pasipoti yaLucy ndinogara ndichiiona kuhope kwangu. Anouya obva andidzipa, but kana andidzipa, paanenge akandidzipa anenge akandivhara mhino nepasipoti yake. Ndinotoita sekunge munhu ava kuda kufa. Ndava kuita sekunge ndava kupererwa nemweya wekufema. Ndopaanondiregedza kwemaminitsi mashoma. Apa ndinenge ndiri kuhope ndichiita semunhu akabatwa nedzikirira. Usiku hwose mukoma rinenge rakangondibata dzikirira iroro. Uye zvekare ndinotomuona masikati, ndinokwanisa kumuona anenge achidya rice. Kana achidya rice kudaro mukoma, mudumbu mangu munotanga kupisa zvisingaiti. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Miriam. Zvakangoma hazvo veduwe. Vanhu ngatidzidzei kusataura madevelopments atinenge tichiita muupenyu. Zviri nani kuzotaura wayambuka hanzi dzimwe nzendo, taurai madzoka, nekuti vanhu vane godo. Hanzi ndakangorwadziwa nekuti akaita zvinhu zvake chinyararire. Ndobva unoona kuti kutongorarama uri one usina mafriends zvinenge zviri nani, because ukangozviraramira iwewe nevana vako, it is far much better. Maybe kana uchiwirirana stereki nevana vaamai vako, mongorarama makadaro, because upenyu hwacho hwatava kurarama hunotyisa. Your own best friend kukuisira slow poison, kuparadza upenyu hwemunhu, nekuti anga ati handichadi zvekuramba ndichiita zveprostitution. Munozvionawo sei mhuri yeZimbabwe? Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi, makadii zvenyu mukoma, please post my story makaviga chitupa changu. Vamwe vanhu vanoti mari inopedza matambudziko, but kune mamwe matambudziko asingapedzeke nemari. Ndakangozvarwa ndakadaro. Ndinobva kumhuri mukomanashe ine vanhu vakapfuma zvisingaiti. Nditori nehanzvadzi dzangu dzakapfuma kudarika murume wangu.
Nemurume wangu tinogara muBorodale mumba tine zvose, mari, chikafu, mamaids. Murume wangu anogara achingoenda kunana Dubai, China, kuEurope achititsvakira upfumi. Asi pane chimwe chinhu chiri mandiri icho vana chiremba uko kwandakaenda in secret kumapsychiatrist vatadza kundirapa. Inini ndine addiction. Handina addiction yezvinondidhaka, handibi mari, asi addiction yangu ndeye kurara nemapenzi. Zvakatanga kare ndichiri musikana, asi mukomanashe zvakazonyanyisa pandakaroorwa nemurume wangu uyu. Murume wangu mukoma haana kana zvaanotomboziva. Ndichiri musikana mukoma ndaiti zviya kana kuri kunzi vabereki kana vasipo, because vabereki vaingogara vari kuEurope. Tine makambani, but makambani awa ava kuranwa nana mukoma, saka vaigara variko kuEurope ikoko. Taiti tikasara tiri pamba sevana, hanzvadzi dzangu dzaibva dzachizobva pamba dzoenda vachinonoona vasikana vavo. Inini ndaibuda mukomanashi, ndaita zvivindi, ndobva ndatanga kufamba ndichitsvaka mapenzi. Ndakatanga ndichitya, ndikazoona kuti kana ndiine motikari ndikaratidza benzi chikelaiti chinenge chiine sadza, then benzi iroro rinosvika pakupinda mumotikari, ndobva ndatoriratidza angava ari mazamu angu. Sezvo rinenge riri munhurume, vazhinji vaizotanga kuda kundibata ndototanga kutodhiraivha kusvika ndasvika pamba naro benzi, ndobva ndatoenda naro cottage ndonorara naro. Asi ndaitanga ndarigezesa benzi iroro kana kuri kunzi rinenge risiri violent. Mukomanashe, ini handitombodi murume anonhuhwirira, anenge akageza, anenge akapfeka zvakanaka. Murume wangu anoti kana akandibata ndinonzwa kubohekana, kutoluza mafeelings zvekuti ndinenge nditori dry. Ndinonzwa kuda munhu anenge aine mazitsvina, munhu anenge asina kugeza kana kwemwedzi, munhu anongofamba kunyange akafamba muroad. Usiku hwekuti murume wangu anenge asipo, ndinonwa doro rangu mukoma, ndiko kuti ndige ndichiwana zvivindi, but not kuti ndige ndichizodhakwa. Ndopfeka hembe dzimwe dziri attractive, ndinokwanisa kutongotora kana motikari ndichangoti kana Range Rover yangu ndotonanga kuCBD ndofamba ndichitsvaka mapenzi aya anorara mumavheranda. Ndinotoziva kutoti iri ibenzi, uyu munhu angoriwo homeless. Vanhu vari homeless handivadi, ndinoda mapenzi, munhu anenge achipenga, ndomupa chikafu, ndobva ndamukwezva kuti anga achipinda mumotikari mangu. Ndinomutora ndoenda naye kumba kwangu kunoku kuBrook. Dzimwe nguva ndinomugezesa, tinenge tiri vaviri tiri mutab kuguest wing, ndozorara naye. Regai ndikuudzei zvakaitika musi wa25 December muna 2025. Murume wangu ndichati ainge ari kuCape Town uko kwaainge achiita mabusiness dealings ake. Ndakasara ndiri ndega, vana vainge vaenda kuna gogo vavo, mama vangu. Ndiri ndega kudaro ndikabohekana zvisingaiti. Masikati iwawo emusi weKrismasi ndakatora motikari yangu ndikabva ndapinda muna Bulawayo Road. Ndakadhiraivha mukomanashe ndichidhiraivha kusvika ndava pedyo nekukuwadzana, ndikaona rimwe benzi rainge riine tsvina inotyisa. Mukomanashe rainge richitotyisa benzi iroro, rainge rakasungira masaga emarara. Mwoyo wangu wakabva watanga kurova, ndikanzwa mafeelings. Ndakamisa motikari yangu ndikamupa $100 bill, akanditarisa ende ainge achitoda kutondituka. Ndakamukumbira kuti apinde mumotikari, akabvuma hake akanyarara. Musi iwoyo ndainge ndisingadi kuenda naye kumba kwangu kuBrook nekuti ndakatya kuti vana tete vaikwanisa kuzodarika nekumba sezvo painge paine zvandainge ndabheka, but already ndainge ndisingadi kunetswa. Makii ndainge ndasiyira gadhi wepagedhi. Ndakaenda naye kune imwe lodge iri pedyo neBulawayo Road. Saka mukomanashe ndakabhadhara room ndikapinda naye, tikapinda mushawa tikageza. Ndakaona kuti munhu uyu ainge atori bore ende mapenzi ane simba rinoshamisa kana achikuita bonde, sezvo asingaoni bonde nguva dzose. Ende chinondivhiringa mupfungwa dzangu, mapenzi awa handidi kurara nawo nemakondomu, ndinotorara nawo pasina kushandisirana dziviriro. Simba ravo iroro ndiro randinenge ndichida mandiri. Musi uyu ndakaita
zvinhu zvandainge ndisati ndakamboita nemurume wangu. Takaita almost 7 rounds kubva pandakamupika up kusvika the following day. Iye zvinozvi tiri muna 2026. Addiction iyi mukoma iri kuramba ichingowedzera. Murume wangu kutaura kudai haapo pamba, achauya vhiki rinotevera. Inini pfungwa dzangu dziri pamunhu umwe wandakaona akarara padhuze nedustbin pedyo nembare. Ndinoziva kuti kana ndikamutsvaka ndinomuwana, but ndiri kutya kuti ndiri kuzvitsvakira zvirwere. Asi mweya uri mandiri unoti pasina benzi hauna mufaro. Mukomanashi ndiri kurwara here kana kuti nditoriwo chidhoma? Seiko mukomanashi mukadzi wembinga ekubrook achisarudza mapenzi emumastreet kupfuura murume wake uyo ane mari kana vamwe varume nhai avo vanondipfimba? Sei ndichizosarudza kurara nemapenzi? Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Ndiyo nyaya yavo vahanzvadzi vedu ava. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi handizivi kuti sei ndine addiction nemapenzi. Hanzi mukadzi wembinga kuita basa rekutageta mapenzi. Hanzi pane rimwe rekumbare randiri kuda. Ndaona vamwe vanhurume vava kutopota vachitotiza mudzimba, munhu ongotenderera kunana Borodeo Brook achiita sekunge ibenzi, iye zvake ari right, achiitira kuti ange achizowana mukadzi mbinga. Chii chingakonzeresa? Ndo zvavanga vachibvunza kuti zvinokonzereswa nei kuti ndiite addiction nekungorara nemapenzi. Hanzi murume anonhuhwirira, anogeza, handimufarire, asi iro benzi iro randinogezesa pachezvangu tiri mutabhu ndichiona mazitsvina aya pandinenge ndichimugeza. Hanzi zvinondipa mafeelings. Hanzi ndinogeza naye muchi-east wing. Hakuna vanhu vane mari ukaona vava nedzimba dzekuti dzine mawings. Pakaipa. Isu mawings tinongomazivira kuma-chicken wings. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndine makore 3 ndichishanda muSouth Africa, uye zvakare ndinogara nemurume wangu uyo wandichati tinotenda, uyo anoshanda sagarden boy. Tinoshanda tose pamba pamwe chete, tose tiri vashandi ende tinotambura mukomanashi. Tine mwana umwe chete uyo ari kugara kumba, ari kugara naamai vangu. Natino uyo takasanganawo muno muSouth Africa ndiye akatoita kuti ndinge ndichikwanisa kuwana basa pano pandiri kushanda. Saka zvinhu zvakazochinja mainge muri muna January, it was in 2025. Saka bosi vangu vandinoshandira vakandishevedza mustudy room, vainge vachichema, vakati vainge vachida kuti vange vachindiudza nyaya yavo. Mukadzi wavo ainge asipo, ainge abuda. Vakanditi mukadzi wavo uyo wandinoshandira, madam boss vangu, vakaonekwa vaine brain tumor yakakura zvekuti aingambogadzirisiki. Vana chiremba vakavaudza kuti vatosara nemakore 2 ekurarama, zvichireva kuti muno muna 2026 vari kuzofa. Mukadzi uyu anenge atofa. Saka vakabva vachizonditi bosi vangu ivo vane chikumbiro chimwe chete kwandiri, zvekuti ndine stress isingaiti. Vakati kwandiri, handidi kuti ndige ndichikusiya kunoku kuAfrica, asi ndinoda kuchata newe, legal marriage. Izvi tichazviita in secret, murume wangu asina chaanoziva, because murume wangu iye pachezvake haakaramba kuti tinge tichiita court wedding, but this was a very long time ago. Apo patainge tichida kuita court wedding, ndikamuti handei tinochata, akaramba akati hazvekuchata tinogоchatirei. Saka handina muchato nemurume wangu. Murungu ari kuti ndinoda kuenda newe
akatanga kundinetsera nyaya yemuchato. It was last year muna June. Saka iko zvinozvi ndakadzoka pabasa. Murungu wangu akandipa due date, akati before March we are supposed to be married. Amene hanzi tinoenda kuhome affairs here, then tobva tachata. Saka inini zvekuti ndirambe ndichitambura handidi, because ari kuti kana ndikava mukadzi wake then anobva anditakura tose toenda kuGermany kunogara tiri tose semukadzi nemurume. Ari kuti iye kana uchitya kuchata neni zvaizvezvi tinokwanisa kuzochata mukadzi wangu afa. Ndikati izvozvo zviri nani than kuti right now mukadzi wenyu achirwara anoda support mobva mati divorce, mobva maroora inini. How about we wait, because kutaura kwavo vari kuti madam boss kana muna March vanokwanisa kunge vatofa, because hanzi chuma yacho iri kukura zvisingaite. Akati I trust you, you have cared for me, for my home and my dying wife. I want to make you the next owner of everything that I have. Iye zvino mukoma pfungwa dzangu hadzisisiri pamurume wangu, kunyangwe achirara neni tinotenda. Ndinenge ndakatongotarisa murungu ndiye wandinenge ndichitongoona maziso angu nepfuma yose iyo yandichazova nayo, ndichizviona ndiine upenyu hwakanaka kuEurope. Tinotenda murume akanaka, anondichengeta, kunyangwe tikanzi tadya mufushwa tinodya tose. Asi chokwadi ndechekuti atongoriwo garden boy, haana future mukomanashi, ende ane mazioko akaomarara semunhu anotamba nemadhaga, uye muromo wake unogara uchinhuhwa fodya, anosvuta chimonera. Murungu uyu mukomanashi akachena, ane mari uye anondivimbisa upfumi hwandisati ndakamboona. Ndikanyatsokugara pasi mukoma, ndinoona kuti iro rino gore ra2026 this is my breakthrough year. Dzimwe nguva ndinotombonamatira kuti madam boss vakasike vafa iye asati asuspecta. Handikwanisi kurasikirwa nechansi iyi, ndava kutotsvaka nzira yekurambana nayo natinotenda. Ndinoda kumudzingisa basa, kumudzinga muupenyu hwangu kuti life yangu inyatso kusununguka, uye zvekare ndisazowana chinondivhiringidza kuenda kwandikuda kuenda kuGermany. Mugwagwa wangu wekuenda kuGermany unge uchizova wakachena. Ndinoziva kuti vanhu vachati ndine hutsinye, asi pamuri imi ndiani nani vangaramba upfumi hwekudaro uchisarudza garden boy. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndiani angaramba kuenda kuGermany uchisarudza kugara nagarden boy. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Please make sure that you write something in the comment section tichibatsira vana haidi. Zvandiri kuita mazuvano, is it helpful kuti ndinonyora matitles for each and every confession panguva yandinenge ndichiverenga that confession, zvekare nemachapters awo andinenge ndichiedha. You can check mucomment section kana kuti mudescription mune machapters, so that munge muchizoziva kuti pamaminutes akati inenge iri confession iyo yandinenge ndichiverenga. Iri seiko weekend yenyu? Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Do you want another episode again? Mondiudza ndige ndichizoposta zvekare imwe episode tiswere tichitandara tiri pano. Asi kana ndaposta, just make sure kuti you just watch or you just come back and you check kuti hapana here imwe episode iyo yandinenge ndaposta, kana kuri kunzi munenge musina kuzotumidzirwa manotification neYouTube. Thank you very much for watching this episode. Let us meet again in the following episode.